Shepherd Tizoro. Unogara Kwadoro. Ha? Kwadoro. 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 Maskomba. Kwadoro. Okay. Chii kunetsa yo? Inini ndingati pamusoro. Inini ndiri pakutambudzikawo. Ndakaurayiwa. Vakomana vanoita mukoko. Vanovamubata. Pana gori. Pana goridhe. Pana Tizoro. Ndiwo vanhu vakandura. Saka wakuramba kuri pamhosva yavo nekuti uyu asati atambira. Hino apa ndakabva kutambirwa ndiTizoro. Wakaurayirwa kupi? Panyamupombe. Panyamupombe? Wakakura ese? Wakandibatawo, wakatanga wandimwisa mhamba. Wandimwisa mhamba, bwadaidza kuti chimwa mhamba iyi ndokekupedzisira. Bwandibata, bwandidhurena urume hwangu. Bwapedza bwatora ropa rangu. Zvinhu izvo zvinambata. Akakudhurena urume wako ndiani? Tizoro. Ndiye akakabata. Achiisa kupi? Wanga wane jekiseni. Ndorongodhurena nako. Okay. Igore ripi? 2000. 2000. Saka zvinhu zvako zvinani? Zvinambata. Zvinambata? Tikaita izvi zvinoziva unotaridza pazviri? Noenda. Unoenda? Pazviri unoziziva? Wani akatanga kuisa muchigayo. Chigayo chatadza kushanda. Vaisa mushopu bvaitadza kushanda. Hapana chiushanda. Ndati pazviri unoziziva here? Unokwanisa here kundinongedzera pazviri? Unogona hangu kwei. Ndati unogona here kundinongedzera pazviri ndizvitore, sauzvitora. Ndibate munhu vari kunetwa. Mana mungagona kundirebesera mutambo asi mungagona kutaura kuti zvinhu zvangu anazvo. Kana wakwanisa kunditaura iwe kuti murume wako wakadhurerwa nejekiseni ukadhurerwa ropa, handiti uri mumwe yake, handika kuona, handiti saka wozadza kuona kuti zvinhu zvako zvadhurerwa nejekiseni izvo zvaiswa apo. Unotaura kuti hausi kuona kuti zviri pasi. Ipapa kuti ndizotoya panapa ndaneta kutsikirirwa noti munoti ndanditotadzotosvika kuno zita rakanga kutoti nditotadzototaura zita rake nondikatadzota zita rake hapana chichafamba. Alright. Iwewe handiti chinotanga kuti iwe munhu abadire mhosva yake wozokuripa. Handiti munhu atange nekukuripa ba asati abatwa nechii nemhosva yake. Handiti iwe kana kuti mhanya uda kuripwa chii? Otanga taziva kuti zvinhu zvauri kutaura ichokwadi here izvi? Kune here kwauri kubuda kudzimba dzavo? Ari kubuda ndiani? Ari kudira kumwana wake ndiko kwandiri kusvikira. Nditaura kuti kumwana wani? Tingati kwamubata. Usati tingati. Kwamubata kuri kubudira pavana bamiri. Kwa mwana upi? Mwana upi pauri kubuda? Hazana kuna shikilo lugari rutaura mira kabeni mama shikilo rutaura ndakauraiona kadhakwa saka makadhakwa sei usudona dai wakadhakwa usauda udona tiri kukubata zvitokadhakwa ndati nditaure wati ukubuda kwamabata ndakubuda kubuda panani pamwana upi anonzi ani hausiziva kumwe kwari kubuda kundekupi kwagora uri kubuda panani pamwana wake ani nai pagora ukagora ndiwati ndimigora susukagora pane ri mwana ari kubudiwa kwangu hakuna mwana ari kudiwa. Hakuna ora. Kwa Tizoro. Kwambata. Kune ri mwana ari kudiwa. Kwambata kuna mwana ari kudiwa.
Kumwana uti awuzikuna mwana ari kubaka garo ndiba ndikutishamisa wewe. Uto kushamisa. Ngoti pakuti alikuwa naunga. Kagege pasa pale ruzi na umbrella. Ndio mwisho wake nini pale. Oh. Ayo izwayo iwe anzari tizora. Tizora ndo ndikubatsira ndizi. Saka ntaure chokwadi ndo ndikubatsira. Saka ntaure chokwadi ndo ndikubatsira ndizi. Wauye kwandiri ndikubatsira. Saka iwe nditaure chokwadi ndikubatsira. Andizo. Mozwa ntaura kuti kune mwana ari kupa wakagara uko. Iwe waruti hakuna. Uko uruti futi uriko. Iwe waruti hakuna. Saka ndochiziva zvipi manje. Tizora wataura kuti vakafamba sei. Tizora upi manje. Ndiye akatengesa. Ndiye akanitengesa. Awakuramba anga pana chisungo chekuti ukangotaura turi kukuuraya. Akakutengesa ndiani? Koma. Nditi Zora. Koma. Baba. Paitika nyaya mamuri kwani? Ya nyaya yakaitika chief. Yakaitika lini? Shepherd mnina mna 2000. Mna 2000. Iyo wangoti mboka kwa kumina. Mnina taigara naye. Ndakati ngori kwa ilipa kufa kwake. Iyo wakaita party ipi baba. Satakaita uyu murume uyu. Angara kuplawa. Takasangana msagamba. Tikanzi baba mnini. Amuna yari madiri amunoona anoita mari. Ndikati madiri yei. Kandire muindi yaruda ropa neurume. Kati zvinhu zvishama zvinotonesa. Patasiyana. Ndobva azoya futi asingana kuti msagamba. Kazi andikudzoka izvozvo. Zveshe chakazoitika inga riri pendi. Munina kusheba takazoita nevakomana varipo tuva pandondo nagora. Tati kwenda kupati. Saka tabva pamba petaudzika manyamukombe. Ushebati atakamona masura abatidza moto nefodya achibva kosora. Saka takabva tamutsauka paya vatambata Shebati uyo. Tambata takamudhurena shuwa ropa rake nemurume wake. Tatamukanda mvura. Nejection. No. Saka ndakaenda nazo. Uyo akanga atoya futi ndo vandazomupa zvinhu zvacho sakana. Urume wacho makadhurena papi? Takabaya panapa. Pai. Ngojepo pamuromo kwacho ndekujepo. Panobuda ropa. Wanga usiku chief. Usiku ndo unochichi. Unochinjika. Usiku unochinjika nyengo masikati. Aiwa ndikuti atauza shama ukabaya pabuda. Hadisi ndio urethra. Hadisi ukabura hii urethra. Urethra pasara ndio ngonza chi. Ndio ngonza weti nekuzounza ipassage urume. Asi urume unoti kuno urume unongori kupi? Unongori mira. Urume unobva kumabhora. Ari unobva kumatuluzi. Ndio kune urume. Pamela mai Dira. Urume unobva kuzasu kumatuluzi. Hadisi takabaya panapa chief. Izwa matesticles ndio kune chi. ene unokuti auda stimulation. Aungobudika. Aungobudi. Ende chiripo chekutika maspema agari muurethra. Anditi. Asi cheutanga chiripo pane zvinhu zvakawanda zvinoitika. Mudzira pressure inofanira kuti sei? Inofanira kuwedzerwa. Anditi. Movement yeropa inofanira kuti sei? Kuwedzera. Anditi. Kuseri koko kunofanira kuti sei? Kuma testicles. Kunofanira kuti kakuzvimbirira kachi kuratidza kuti chi urume wakuti wagadzirwa. Anditi. Then chibaba ichi iyo chimpembere. Chimpembere chinofanira kuti chinofanira kumira. Anditi. Kumira kwechimupembere kuratidza kuti I'm ready to release. Anditi. Saka chimpembere kana chakarara hakuna sperm rinouya ko. Anditi. Saka iwe wakadhurena papi iwe? Takabaya panapa. Pachi panengwedzi mabhora. Amabhora kubva madii? Tadhonza. Takabva kuti vatakamukana mvura. Aiwa madhonza kubva kuda chii? Zvakabuda mujection. Madhonza kumaisa pai. Ndakanena nazo kanzi unotora ningiriki skati woisa mvura. Woisa imomo. Ndakaisa hakuna kupera mazuva. Ndobva vana mutara zvinhu zvio zvavo. Atora zvimberi ba. Right. Matora urume maisa imomo. Kuoropa makaisa. Zvana zvakasangana. Zvakasangana. Pamaisa pamamupa. Iye ndiye akakorita. Akorita vaita sei? Akabva angoenda kazi mari ichazokupai. Saka makazobhadhara. Ndina kubhadhara kanzi zvinhu zviya zvina kushanda. Asa zvinoshanda. Asi maura yemo. Saka sei muzimabudisa. Sei kana muzoti makazouraya munhu. Makauraya munhu. Sei mutsvage baba. Ndipe nhamba dzeyo. Mubanga muri mukatire. Aiwa isu takazogara pasi Makauraya vanhu vanoenda. zvatakaita ndakazonziripi. Aiwa. Kuri
kuripa ndezvangu ini zvedare rangu. Kuripa ndezvangu ini zvedare rangu. Asi this is a criminal act. It's first degree murder. Ende uri kubvuma iwe kuti wakauraya chii? Wakauraya munhu. Saka ndingakubvumidza kuti mune dhoiro ndichiti uri kuenda kuti wouraye futi. Security. Mirai pasisi. Mirai pasisi. Right. Taura dziri baba. Mataura ine mulomo wenyu. Makauraya. Ndizvo here? Makauraya mwinani? Na Goridhe na Simon Dondo na Riabro. Wari papi apa? Wari pana. Wanongedzechi? Goridhe ndo? Goridhe uya? Siya mira. Goridhe. Zvukuta vanenge urikira nazvo. Kwete changa. Hausikira nazvo. Saka uyari kuita sei? Arunyika. Ore, mwacho ndiani? Ndiani? Gora. Zvukuta vanhu uyu? Ari kunyika. Murume chirema chine matatu. Kunyika. Aiwa, hatisinazo chirema. Ukana munhu achimira pamberi pona achikendaaaaaa kuti ndakauraya. Aiwa, ndiye akauraya ari pamasakara. It's okay, izvo ndazvizwa. Umwe ndiani? Haisi Uyu ndiye tu ndi baya. Uyu ndiye baya. Sungamudhaka. Mapepa ndeendara. Ndiye shopu yeye apa ndakatachigara. No, izvo zvasina basa nazvo. Because this is a criminal act as long as there's someone anoconfessa. Kuti ndakazviita. Handimboregi ba. Zvakadaro hatisi kuda kumbozvizwa. Munodzokerera mberi. Handi, munodzokerera mberi. Waipana kuenda kuti bozi umwe yawo munyama. Chief ndiri ngomutaura ngepapa. Ichi. Uyu murume ari kuramba. Kuna vanhu 3 vakabuda kumba kwake. Azvikubuda ndezvino. No, it's okay. Don't worry. It's okay. Room number 3 and ndiyo ine makia ndi. Kia mirumbi ndi. Pana makia. Yes. Yes. Mushataura yenyu awadapedza rawa. Wakomana, toya wakomana kuidzao ngatu. Ngapinde mukati mwezviyo fonera wakomana pera longa yoona. Isebu. Right, and the Kasungi is the most bomber prison. That is the land of the let's get I want to